Magadi. Siko Magadi. You own it one. Nditwa Clive. Clive Banda. Kwe maTwins. Utuponchera hungwe. Kwenyu. Nditwa Zenda. Muneta nezvi. Kana maimboita nezvi. Maimboita nezvi zvastakata. Zhei. Taureza mabanana. Maiba mamuri mbava. Astakariki. Tabira rungu haizvo stakariki. Igore ripi ramabira waro? Ini 1985 ndandifomu 120 ndakapfeka uniform. Kirimadhara akapfeka sunji. Akatora mutenja ndoti kamwana kewedu agara akanda itonzi ane mwana wechikoro. Alright. Ndichitonzi mwana wechikoro. Indi madhezi acho ndandimufana sho. Saka ndarwadzo saka ndikana. Asa maita Zheti renyu maita reku Vaising kana chi. Yanga iri Vaising kana kuti sponsored walk ye. Dona kana chi. Ndiye akatidzidzisa ucho. Ndi madhara ashaya. Ndiye akatidzidzisa. Pane akambopika jiri pakati penyu. Ndani akapika jiri? Iwo akapika jiri kupi? Ini ndakaenda 6 months. Kupi? Ndakamboenda kuHarare Central Prison. Gore ripi? Ndichatondera bozi kwakutanga. Ndikazoenda futi 4 months. Jeri rangu rekupedzisira ndakazorohwa 30 days. Amai vamwe vandinyeperawo matemu kuti ndaida kuvasketi. Sangana nemubvunzo. Sazvambarire pamubvunzo taura zvako. Wanga wasketa amai? Mutaundi ko? Bva ndati handinomboskeita zvanzaiwo handi. Ndakazongoperera pana pacharge office. Pacharge office. 30 days pacharge office hazvite. Handii 48 hours unopinda mukuni. Ndati ndakazonoperera kunonzi kurimind. Kurimind. Ndakapfeka makari. Wabva wazongoti wati charge? Angatori mahwani. Dai vakatondiitira zvinhu. Kwemi mundare kuti chi mati munonzani ingani ndati ndinifungai makamboenda kujeri kupi maximum yipi chikurubi makore mangani 8 years mamaiti ndapomerwa zvangu upomerwa kana ndo zvanga maita ndakapomerwa nani hanzi manga maiti ndakaenda nerebukesi 8 years bata mutumazamu 8 years asanga ari mwana mudiki mwana wenyu anga aibva zvake asi mwana wenyu wepa next door asi anga aibva saka makabata ndakamubata saka munhu ngaapinde mukati ngaagarire mukati anga andinakirawo anga andinakira wanga une mukadzi iripa wakazviita izvi imbonyarara angaenda une vana here maimai handi vana vangu wakafa maTwins une mukadzi ezvine zvakaita kwewewe unonza ndakaenda hangu namboendawo 2 months kupi kupi Harare prison dzakawanda changu ne chikurubi une central wangu waitei ndatora makogeti matm shoplift saka uri mbavha kai unonzani mbavha iwe ungwe ndiri munin'ina webaba anakiri saka iwe unomuka chimbavha chinobatsira kushaya but time yamuri kutaura kuti amaiba ma85 zvinazvi zvakanaka muzimbabwe bosi arungu wanga vachiri kufamba mutaundi munoti mabhegi ukatoenda mutaundi macho chidaita izvozvo hapana ukatarisa kufana wese zvinezvitonga zvizema mutori tofamba nemasaki takuita zvimaplastiki totononga maplastiki toita reset tinonga maplastiki itoto zvigubhu pipi allright tichinotengesa utone kuita kurarama hamunwe kambwa here vanhimi tomwa iwe unonwa kambwa indomwa kedhola votuwa ini chikuku ndo chandinofarira dangotiwo zvataonawo ndizvozvo sekura namaoko kuitawo mazuvano
One mukadzi ere funga. Inini ndiye mukadzi. Saka hapana chimwe chamungakwanisa kuita ere. Tonhonga maplastic. Pamwe vanhu havasi kuziva tiri kupi mai macho kuno. Kunonzi chii kuno? Kupi? Zvine chirechi kuti siye? St. Mary's. St. Mary's. Civil aviation. Oh. Ndokuti siye. All right. Civil aviation. But muri mbavha. Ngatikuramba takatsika paumbavha apa. Saka imi makaona pakarasirwa mutori. Mai manje. Sure. Ai muri mbavha imi. Mafesi enyu ndechimbavha. Fanika uyu anogona kunyeba kuti mbotsoro. Uruona uyu ane ndebvu zvake. Kana kamuza mudhara zvimapurasitiki. totorama nazvo. Saka ndambobvunza tichitanga newe mupostoriwo. Pamba paunogara ndepani? Ndepawabereki vachiripo. Yes. Una hanzvadzi nin'ina kana wakoma? Mukoma wake ndiye Usher. Oh. Unogara pana kivi? Ndisawira wedu. Oh, ndisawira. Uyu mukoma All right. pamutupo asari mukoma wedu zvemachokwadi. Saka uyu mukoma wako chai chai? Zvekutodaro. Zvekudaro. Ini ndinisawira wevanhu ava. All right. Iwo nekutaurisa kwako iwe. Iwo unogara kupi? Pamba paunogara ndepani? Ndarewo. Ndepana baba. It's a family house. It's a family house. Ine hanzvadzi nevanin'ina kana wakoma? Ndinogara nemuchumi wangu. Mufana wangu ari kuAmerica. Chimumhoresa kampana wako? Kaka. Chimumhorese. Mumhorese mpana wako? Ipapa panaka. Iwo mufana mhoro kana ndati mhoro. Taura nezita rake neseneme yake. Shadai mhoro. Kanga. Ko namba dzacho. Isai kandai. Nadzo nemusoro here. Namba dzako iwe, kanda namba dzako iwe. 0773 014 520. Unonzani first name ne last name yako? Munhu wari kumhoresa anonzani? Ari ku? Ari Australia. Australia wamboti kuAmerica ngoni? Australia city ipi? Ndamboenda kuAustralia kai ndogara kuCanada andinoziva. Ndandigare kuno kwini. Ndogara muMbare but andigare kuno. Ari kuAustralia. All right. Munin'ina wangu. Oh. Chitaura nemunin'ina wako kuti unoda nokubatsira. Naiwe shati. Seko kudaro kubhuwa ndisu. Zvekudaro. Zvimopota zvifuniro. Kana sapo. Kana kunitengerowo kana mota car. Pai paChristmas. Ndopa wakapesera kuita sei? Kunditumirawo something. Apa chimbonitumirawo something. Kiri madhara afa. Kuno nhasi. Panamo. All right. Saka hapana zvamuda kutaurawo here vamwe? Basi nokunga mana. Tiri panhamo handi? Taurai makasununguka because ndakuzvipedza. Ndofunga matisumudza ndofunga pamwe kusvika kuwigwa tese nhamo tetingori tese. Kutandadzana tichiita tese. Awa ini ndaperekedza nduna kwauyu munin'ina. Iwe munin'ina wemunhu achaya. Ini ndiri sawira kumba kwako. Kumbari. Zenda akabebe wataura sho. Anza wasi Zenda asindisoko Zenda ndiyawaita. Saka waona hama dzako dziri kunze kwenyika dzauda kumhoresa kana kuSouth Africa zvako? Saka uri koshupika uri muno? Totambudzika kutonhonga mapurasitiki utotambudzika. Oh, kwewe. Ini nandi. Asi ndikangoti mwana wemudzimai wangu wekuti anandinaye ndikangoti memo pauri kuJubilee ikoko mwanangu ndirangarerewo. Ndakumbira mwana wangu. Ndini baba wako. Taura kasita rako? Tini baba wako. Ani? Baba Morris. Oh.
ndini mwanangu ndirangarirewo mwanangu ndikunhonga maplastiki mwanangu but muri mupavha izvozvo hazvibve imimwi muri 3 muri mupavha imi makadzidziswa nakirima ndara muchakabva afa kana kanokona masaka eduka totoivo mamiyozvozvindototikadharesi unofunga kuti vanhu vakupengani unonzwa tsiso but ukazotoona tapedza kuchena tagezagezawo zvino unotoramba kuti vangachonongerera ava tapedza da kubvunza mubvunzo wekupedzisira une makore manganiwo 45 kweyo 48 kweyo 49 unozana nemakore mangani 55 makura maita bo madhara epinda pamvidhio mwanangu pinda mvidhio wakati kundibvumira ungabvumire zvakadaro asi uyu aita rom uyu atiza newawo imuda kumwa wese ndo pamuri kupararira ipapo toezochema ngoma yedu ishi wonawo tinzwa doro newawo zvakasiyana ndochicho wawa waiti ukamutemera kana 2 makotsi chaiwo ainochinjisa achida watenga uyu ndoaida rodzandyere muri bhuku ranji rodzandyere nokuti rinokurudzwa kuti muite too much thinking ndiboni bomwe saka matsarwa wawo atisara wawo ndani mambara endo aiwa ndoedu hamuna aneshebherebhe purazana basa ndoedu ndoe munharaunda sanga amwe but uruona vanhu vari kutaura pane zviri kutaurika